Right. Action. Ndinoita Aaron John Ramone. Ndinoitawo zvemadrama izvi ndiri producer, writer, director. Gringo uyu mushakabvuyu watingati Lazarus Mbora. Ndini ndakatanga kumuunza paterevhizhoni. Mutambo wangu wataiti Chiwerure. Ndikambapa ndaona chiso chake chiya ndikati murume uyu achanetsa panyaya dzamadrama okusetsa. Pandakazotaurana naDorothy ndakanga ndataura ndakapa ai Dorothy ndiyaichidzawo ndiyaiita mutambo wacho. Ndikati kana wakuita mutambo unoda macomedies chiso ichusachisiya. Iye Gringo aitawo ndigumbukira pani nokuti ndaigara ndichiwanza ndichiti une chiso chakaipa chinobhadhara. Chiso chako ichi ndechemari. Akasvika pakuda kutondivengera izvozvo vakatombouya kumba kwangu vese nambudzi yadhura naiye Gringo nachihombori. Chihombori ndiyakazotaura achiti ha uyu muchinda uyu wakamutorera roho yaidai. Kuti pataiyekita ipapo ini ndiri kuti handina pitcot nachenzira. Ndakatora chinzvimbo chaifanira kunge chakatorwa naiyi. Vanhu vese vakanga vati ndakundiwa panyaya dzekomedi naGiringo. Zvino ndandanyoroka ndazvinyorera uyu. Saka tata kutaurira nei achimutaura wakandikanya. Dai roi yaiya yawakaekita iwe wakapa inini. Ndikati wakanga uchikwikwidzana kana purodyusa ka wakairasa wakaipo paya. Ndingangoti anga ane chipo chinonzi chipo. Chandakaonawo pandakatanga kuonawo chiso chake. Ndokufemberawo ini kuti achanetsa. Pamitambo chidzawa akabva amuisa pana Gringo ndokubva anetsa akabva aenda nenyika kunge Doki.